vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. I found out kuti mukoma wangu vakaromba. Mushure mekunge ndafind out kuti mukoma wakaromba ndo pavakabva vachizondiudza kuti ivo vakaromba. Zvino handichazivi kuti ndoita sei because ivo vari kuti munin'ina uya tinge tichifamba mugwara rimwe chete kuitira kuti zvinhu zvedu zvinge zvichizofamba. There is no need yekuti iwewe uite zvako inini ndichiita zvangu. Taraone kuti takangozvarwa tiri vaviri, saka pane zvose izvo zvatinoita tinofanira kuti tinge tichizviitawo tiri vaviri. Chakakonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pakuzozviziva kuti ivo mukoma vakaromba. Mudzimai wangu akaita miscarriages maviri, akazoti abatira pamuviri penumber 3 ndokubva tachizotanga kuenda kuchechiwo dzemasowe. Tabva kuPentecostal tava kuona sekunge zvainge zvisingabetserikana, saka takazoti nerimwe zuva mushure mekunge tabetserwa ndipo pandakabva ndachizonzi namadzibaba, ndinoda kuti munge muchiuya nekuti pane zvandiri kuda kuti munge muchizogadzirisa zvinhu zvinonetsa mumhuri menyu. Ndakazoti ndaenda kuya ndipo apo pavakazondiudza kuti vainge vachida kundiudza kamwe kahistory in secret, ende zvimwe zvacho ndainge ndichazozviudzwa namukoma wangu, but kuti ndinge ndichizoudzwa namukoma painge paine zvainge zvichazoitika first. Saka madzibaba ava vakabva vazondipa munamato. Nerimwe zuva mukoma Nashe, mushure mekunge ivo mukoma vabva mukutenga motikari dzavo kubva kuUK, and ndipo apo pandakabva ndachizoita accident. This was after madzibaba vandiudza kuti mukoma vainge vakaromba, ndokusaka vainge vava kubudirira sezvavainge vava kuita. Ende vakanditi ndaisafanira kuti ndinge ndichizoudza mudzimai wangu nekuti zvaizokonzeresa ruvengo. Vakanditi zvizhinji zvacho mukoma wako achazokuudza ega, ndokusaka ndakupa minamato iyi. Then ndakabva ndachizoita accident ndikatsika munhu. Nanhasi uno nyaya yacho ichiri kumakoti. Ipapo ndainge ndava kusada kana kumbotaura namukoma wangu nekuti ndainge ndichizviziva kuti ndiye ainge akandidyira vana vangu, but nekuda kwedesperation painge pachidiwa lawyer kuti ndikwanise kuzobuda nebail out. Ndo pandakabva ndachizokumbira madhamu kuti vange vachiudza mukoma. Pose ipapo mukoma wainge vasingatozvizivi kuti ndainge ndatsika munhu uye zvikare ndainge ndakavharirwa ndiri kujeri. Saka mukoma wakabva wauya, then ndokubva vachizondiudza kuti zvese zvainge zvichazonaka hazvo, asi ndaifanira kuti ndinge ndichizoshandidzana navo, uye vainge vachizviziva kuti inini ndainge ndakatsika munhu, asi vainge vakangomirira kuti nditange ndavazivisa first. Saka vakabva vachizonditsvakira lawyer. Mushure mekunge wanditsvakira lawyer mukoma, ndipo apo pandakabva ndachizobuda nebail out, asi nyaya yacho ichiriko kumapurisa hayo. Saka mukoma vakandidaidza vakanditi painge paine nyaya yatainge tichifanira kuti tinge tichizotaura maererano nebhizinesi ravo. Ndakabva ndachizoenda kumaoffices avo, vakabva vazondiudza kuti ivo wainge wakaromba. Vakanditi vakaenda kuMozambique mushure mekunge mudzimai wavo mai guru vaenda kune rimwe sowe. Saka muridzi wesowe racho iroro anobvawo kuMozambique, ndiye akazovaudza kuti pamabhizinesi ose avo avainge vainawo nemari dzimwe dzavainge vachida kuburitsa zvainge zvakangofanana nekuti imari yavainge vachida kuflasha mutoileti. Then mai guru vakabva vazobvunza muprofita uya kuti kosei ainge adaro. Ivo vainge vachitofungidzira kuti yainge yava nguva yavo yekuti vange vachiraramawo zvakanaka, uye zvekare vachirana mabhizinesis avo ekutengesa motikari, vachitenga motikari kuUK vachidziunza muZimbabwe vobva vazodzitengesa sezvo mari vainge vakaunganidza vainayo. Asi vakabva vachizoudzwa kuti mumhuri madzitateguru edu ainge akaromba, uye zvekare pane ngozi dzakaparwa mumhuri panguva yehondo yechimurenga. Madzisekuru edu vakauraya munhu. Vamwe sekuru vainge vatori bhinya raitozivikanwa, raitova nemukurumbira kuti kune rimwe bhinya iro rinotouraya vanhu. Saka ngozi dzacho dzakawandisa. Madzisekuru edu vamwe vacho pavakazviona kuti ngozi dzainge dzava kumuka dzichivanetsa, ndo pavakabva vazosarudza kuti vange vachiromba, ende havana kuda kubhadhara
avo vacho vane hama dzakapondewa nasekuru wacho iwavo. Zvavakaita hanzi vakatanga vaenda kun'anga kuMozambique uko kwavakanopiwa mushonga, vakabva vanzi imimi munoita sekunge muri kuda kuripa ngozi yacho. Mushure mekunge maita saizvozvo muchaudzwa kuti panodiwa mombe dzakawanda sei, asi imi muchachema-chema movaudza kuti mombe dzamuinadzo dzingori 2 chete. Mombe idzi munofanira kuti munge muchizodzipa mvura inenge iine mushonga uwu wandakupa. Kana mava kuenda kunosiya mombe idzi, chifambai muchideketerera muchiudza mhepo dzewafi kuti imimi hamunawo chamunoziva. Saka wafi ava vanofanira kuti vange vachizotevererana nemadzinza avo. Ndo zvavakazoita izvozvo. Waitora mombe 2 voenda uko kwacho kunenge kwanzi nengozi, ndo kune hama dzangu, voenda vonorasirira mweya wacho wengozi iwowo. Zvino vakabva vachizodzokera, ndipo pavakabva vachizorombesewa. Madzisekuru edu iwo akaromba pamwe chete, vakaita chitsidzo vari pamwe chete. Madzisekuru edu iwo ainge ari 7, vakaita chitsidzo vari pamwe chete. Saka umwe neumwe ainge aine zvikwambo zvake 2. Zvino zvakazoitika ndezve kudai so vana baba vedu hanzi vanonzi pavakazokura vachizonotorawo vana amai wedu, umwe neumwe akatora mudzimai wake, umwe ainamata umwe asinganamati. Amai vangu vanonzi ivo ndivo vakazoparira dzinza rainge ragara riine zvemo zvainge zvichirichengetedza, nekuti vanasekuru vainge vava kusapira kumidzimu yavo, asi zvikwambo ndizvo zvawainge vakatora vakaita midzimu. Vakati nevana vavo nevana vachazozvarwa zvekare nevazukuru vevazukuru vavo vanofanira kuti vange vachizoomberera noti kumidzimu yavo asi kuzvikwambo izvozvo zvinochengetedza nekuropafadza dzinza. Saka amai vakazotanga kunamata, uye zvekare baba pavakawana basa muHarare ndipo apo pavakatanga kuenda kuchechi. Baba vainge vava kutozviita muvhangeri, vakarasa mamwe machira awo awainge vakanzi umwe neumwe mwana wemumhuri anofanira kuti ange achigara nawo machira iwawo. Kana odeketerera anenge achipira kwazviri zvikwambo izvi, uye zvekare achipota achiuraya huku iyo yaanosiya pamaradzano dzenzira. Izvi achizviita huri usiku. Asi baba nekuda kwekuti wainge wakawana amai wainge wachinamata, amai vakabva vazopisa machira acho iwawo. Izvo zvakazokonzeresa kuti zvikwambo izvi zvinge zvichizopanduka. Hapanawo akada kumbodzifambira nyaya dzacho idzodzo, asi vana tete vose vakapera kufa vasina vana. Vadzoka kubva kumamarriages avo, vana vavo vose vakapera kufa, wainge urarwa nazvo zvikwambo zvacho izvozvo. Saka ndo zvakaudzwa amai guru. Amai guru mushure mekunge waudzwa zvose izvi wakaudza mukoma kwava kuchizoudzawo inini. Ndiyo nyaya yazondiunzawo pano. Mudzimai wangu haazvizivi. Mukoma wari kuti tinokwanisa kuenda kun'anga yacho yekuMozambique, iyowo yakazovarombesa uye zvekare nekudzosa zvikwambo izvi zvanga zvakarara mumhuri. Hanzi zvainge zvakanosiyiwa nevamwe bangukuru avo vainge vaine maprazi mumarondera umu. Saka apo pavakatanga kurwara, pavakaona kuti kwainge kusina mwana wawaikwanisa kusiyira zvikwambo izvi, sezvo tose tainge tava kungoita serious nekunamata, ndo pavakadhiraivha vakaenda mukomo vakanozvisiya ikoko, vakazviradzika ikoko kugomo. Saka mukoma vari kuti ivo vanoda kuti tinge tichishandidzana. Ndiri kudawo help kubva kumhuri yeZimbabwe. Mukoma ndingangoti ndiwo wakabata upenyu hwangu pari zvino, because kana vakasandibatsira ine ndinokwanisa kufira mujeri sezvo ndakatsika munhu. Fedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi urombwa
hwedzinza. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Can you please post my own story makaviga uchitupa changu. Inini ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 40 years ekuberekwa. I had my daughter apo pandainge ndichiri very young. By that time mwana wangu paakazoshaika ainge ava ne16 years. Saka ndakachekeresawo mwana wangu nekuda kwekuti ndainge ndichidawo kuzopfuma. Ende ndinoti kana ndikafunga nezvazvo ndinonzwa mwoyo wangu uchirwadza nekuti ndaisambofungidzira kuti zvinhu zvakadaro zvingaitika kwandiri uye zvekare ndingaita zvinhu zvakadaro. And I never thought kuti I would end up being part of this sisterhood. Panguva iyoyo pandakaita izvi zveurombwa ndainge ndichiwiriranawo neumwe mukadzi uyo wandainge ndichishandira. Saka mukadzi uyo ainge aine maflea markets ainge akawanda ende ndainge ndisingatozvizivi kuti mukadzi uyu iye ainge akaromba, but ndaingonyumwa so kuti bosi vangu maitiro avanoita mari vanenge vakaromba chete. Mukomanashi vamwe vaiti vachichema uye zvekare nekugara vachingotuka vasikana vavo vebasa vainge vachivatengesera pamaflea markets avo kana kuri kunzi unenge watadza kuita cash in. Kunyange ini ndaitogara ndichitongotya kuti dzimwe nguva vachandidzinga basa because pandakatanga kushanda vainge vakandiudza kuti each and every day une mari yakati iyo yaunofanira kuti unge uchizoita cash in, but musi wandakatanga kushanda ndakatadza kuita cash in mari yacho iyoyo because kwakaswera kwakaoma kwakadhakwa. Saka ndakabva ndachizoenda kumba kwavo because ndakati ndava kunochaisa. Vainge vandiudza kuti vainge vachazouya vachikolekta mari but havana kuuya kuzokolekta mari yacho. Saka ndaitofungidzira kuti zvimwe kuda vakanditsamwira ini. Ndakazoti ndasvika kumba kwavo ndikabva ndachizovakumbira ruregerero ndikavaudza kuti ndainge ndisina kukwanisa kuricha target iyo yavainge vati vainge vachida. Vakabva vachizoti kwandiri, you know what, I am not even angry with you. Ko umbori nemari iko, une mari here? Ndikabva ndati madam inini mari handina. Ipapapa ndikutodzokera kumba netsoka. Ndanga ndakatarisirawo kuti kana ndikakwanisa kushanda wiki rose then kana ndikashandawo ndozokukweretaiwo mari yekuti ndige ndichikwanisawo kuzopota ndichikwira kombi kuitira kuti ndisazokuvara nekuramba ndichingofamba netsoka kuuya kubasa nekudzokera kumba zvekare. Saka vakabva vachizonditi no, do not even worry. Unoreva kuti wanga uchida kumirira 2 weeks here kuti unge uchizondikwereta mari kuti ukwanise kuzongokwirawo kombi uchiuya kubasa? Handiti ibasa rangu, ibasa redu. Saka zvatava kuita ndezvekuti iwewe chitora mari iyi yawashandira nhasi muswere wese wezuva, mari iyoyo ndikuda kuti unge uchizoenda unotengera vana vako chikafu uye zvekare unge uchizoishandisa kukwira kombi wiki rose. Tozotaura next week. Uye zvekare ainge achiziva situation yangu sezvo ndainge ndakarambwa nemurume nedzimwe nzira dzekuti dzakarwadza vanhu vakawanda. Kunyange mukadzi uyo akazonditsvakira basa kwaari mukadzi uyu iye akatorwadziwawo nesituation yangu akabva anditi ndikuda kukutsvakira basa. Saka ndakaramba ndichingomushandira mukadzi uyu, asi pane zvimwe zvinhu zvandakazotanga kuona izvo zvainge zvichiitika paari mukadzi uyu. Dzimwe nguva ndaiti kana ndikakwira mumotikari make maigara muine rimwe ziglazi iro rainge rakakura, not tumaglazi utu twatinowanzokutakura mumahandbag, no, rainge ritori glazi rakakura rekuti raitozadza kuback seat uye zvekare mumotikari yake iyoyo. Uye zvekare ainge aine mutemo wekuti anoshandisa motikari dzakasiyana-siyana. Painge paine motikari iyo isusu yataitendedzwa kukwira sevashandi iyo yaigara iine glass kuback seat, ende aiva nedzimwe motikari idzo dzaingokwidza kana ani zvake. Saka zuva iro randakazozviudza kuti zviri nani kuti ndinge ndichiromba kana kutsvaka mamwe mazano ekuti ndinge ndichiita nawo mari asi ndisingazoiti zvekutengesa muviri wangu. Zvakaitika mukomana chimusi wacho iwoyo ndakadzoka zvangu kumba ndainge nditori nemastresses angu, even though mukadzi uyu wandaishandira ainge aine mari yakawanda kwazvo, but munongozvizivawo kuti vanhu vane mari dzavo havabhadhari kana uchivashandira. Saka I was just struggling on a daily basis. Ndakazoti ndadzoka kumba mukoma ndopa ndakaona kuti mwana wangu ainge akarara zvake, ende ndakamubvunza kuti ko dambudziko chiiko kupinda mumachira makuseni akadai so. Akabva andiudza kuti
iye ainge achinzwa kurwadziwa. Ndikati ko unokurwadziwa neiko nhai mwanangu? Akabva anditi kubva dhedhi zvavakaenda zvinhu zvose zvava kutongooma. Tarirai muone kuti chikafu chatinodya nguva zhinji tinodya munjonjo, hatichakwanisi kudyawo kana breakfast, kungorarama nesadza 24/7. I wish kuti dai dhedhi vadzoka, nekuti dhedhi pavainge vachiripo tainge tisina hedu mari, tisiri vapfumi, but dhedhi vaitombowanawo mari yekuti tinge tichikwanisa kuendawo kunodya out as a family, tobva tatofara. But ndakarwadziwa mukoma nekuti ndakati ndakamutarisa mwana wangu ndikati mwana uyu haatozvizivi kuti vabereki vake vakasiyana, ende chakakonzeresa kuti vabereki vake vange vachizosiyana inhau yekuti baba vake vakazotanga kudanana noumwe mukadzi uyo wavakazomitisa, ndokubva vachizosarudza uyo wavainge vamitisa, ndokubva vachizofuratira mhuri yavo. Akangoramba achingoti dai dhedhi vadzoka, now look at me, ndianiko achandibhadharirawo maexamination fees. Hei, ipapo ndainge ndatokanganwa, ndakasarudza kukanganwa nekuti ndainge ndichitozviziva kutoti mari yacho yekuti ndinge ndichikwanisa kubhadhara maexamination fees painge pasitomborina. So on that night I went to bed, ndikabva ndatanga kunamata ndichichema, ndikabva ndati nhai Mwari kana muriko, Mwari zviziviseiwo kwandiri, nekuti tarirai muone kuti mwana wangu nguva yekuti ange achizokwanisa kunyorawo O level yake yava kuda kunosvika. Apa handina kana mari, handina kana chandiinacho. Nhai Mwari muripiko Mwari wangu? Ndichinamata kudaro ndainge ndichidanidzira ndichichema, ndainge ndava kusakwanisa kana kuzvikontrola. Ipapo it was somewhere kuma past 7. Mwana wangu ndipo apo paakazouya, but ndichinamata kudaro ndaiti zvimwe kuda Mwari vacharwadziwawo nekudemba nekuchema kwangu nezvose izvo zvainge zvichiitika muupenyu hwangu. Ndichiti zvimwe kuda pandichazovhura maziso ndichaonawo ngirozi iyo ichauya kwandiri ichizondibatsira, because ndaitozviziva kutoti very soon due date was near and mari ndainge ndisina. Mwana wangu akauya ndokubva atanga kunamatawo neni, takachema mukoma nash, we prayed together, but situation haina kana kumbochinja. Ndakati ndichitarisa mazuva achifamba ndichitozviziva kutoti exam fee was needed and there was no way that I was ever going to be able to raise the money in a short period of time. Ndainge ndava nedepression, vamwe vaiti vachiita majokes tiri kubasa, ko ini ndaigoseka sei because ndainge ndisina kana happiness mulife mangu. I was suffering from depression. One day wainge uri musi weSunday, then vakabva vachizondifonera vakabva vanditi ko nhasi kuri seiko ikoko kubasa asikana. Ndikabva ndavati kungori lolo sezvamunoziva madam kuti nhasi it is a Sunday. Vakabva vanditi okay, vhara shop unge uchiuya kuno kukumba kwangu. Saka matauriro acho avakaita ndakafungidzira kuti zvimwe kuda vainge vachida kundidzinga basa. Hana yangu pandakaenda ikoko yainge isina kana kumbogadzikana. When she told me to go to her house, honestly I was scared because previously painge paine umwe musikana uyo wandainge ndakawana achivashandira, and the incident had happened the previous week. Saka musikana uyu akabva achizodaidzwa navo Madam Boss kumba kwavo. After that she passed away in an accident. So ndainge ndisingachazivi manje kuti vachindidaidzawo vainge vachida kundidzinga here, zvimwe kuda vainge vachifungidzira kuti ndinopota ndichivabira, ndokusaka mari sometimes ndichizoenda nemari inenge isina kuwanda se yavainge vachitarisira. At that time I did not even know kuti Madam Boss vangu ava ivo vainge vachindida kumba kwavo because vainge vachida kuti vange vachindiudza kuti vainge vakaromba, uye zvekare musikana uyo ainge akazoshaika ainge achimbovashandira akazofa mushure mekunge vamudzinga. Ipapo pavakamudaidza kumba kwavo vakatomboedza kuti vange vachimujoinisa mune zvekurombwa, but ndokubva achizoramba. Saka paakaramba ipapo ndopa vakabva vachizoona zvakakodzera kuti ange achizofa. She was waiting for me by the time apo pandakasvika kumba kwavo. We spoke, but pandakasvika pamba pavo ndakabva ndatovawana vainge vakagara nevamwe vakadzi vainge vari vatatu. Chinhu chakandishamisa pavari ndechekuti vose vari vatatu kudaro vainge vakapfeka vakaita sekunge njuzu, bracelets, manecklace, maringi emuwando, uye zvekare nehembe idzo dzainge dzakazara maglitters dzinopenya penya kuita njuzu chaidzo.
hana yangu yakarova, but vakangoramba vachingotaura. Vakaita sekunge painge pasina kana munhu ainge ambopinda mumba. Vakaramba vachingotaura vachindi-ignore. Then vakazoti vapedza kunwa ndipo pandakazoona vava kutanga kukisana. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandibvundutsa. Ndainge ndisina kumboona zvinhu zvakadaro. Ndakangoti zvimwe kuda, there is something that is wrong with me. After vapedza kukisana ndipo apo umwe mukadzi uyo ainge achiratidza kuti ainge akanyanyisa kudhakwa akauya ndokubva andibata akabva anditi nditevere, ndokubva ndamutevera. We then went upstairs. Takazoti tasvika kuupstairs kuya ndipo apo paakazonditi ndikuda kukubatsira nhasi. Mabatiro acho awo ainge akandiita ndiwo ainge achindivhundutsa, nekuti nzara dzake dzainge dzakanyanyisa kureba zvekuti akandibata kudaro ndainge ndava kutonzwa ndichirwadziwa. Ndakamuudza kuti ange achindiregedza nekuti ndainge ndava kuda kuenda. Akaramba akandibata ndokubva achizonditarisa mumaziso. Ndakati ndakamutarisa ndikaona maziso ake achishanduka kuita sekunge maziso ekitsi. Ndakamutarisa kudaro ndakanzwa sekunge achinditorera mweya wangu wekufema. Ndakanzwa ndisisina kana simba, ndikatanga kubvunda such that ndakazotoita zvekutozembera paari, asi tichiri takatarisana. Ndakanzwa sekunge ainge achinditorera achindidyira mweya wangu nematarisiro awo ainge akandiita. She then said, I know kuti iwewe uri kuda help. I know kuti une mwana wako uyo ari kufanira kuti ange achinyora O-level yake. Zvino unozviziva here kuti kana mwana uyu ukasaita zvinofanira kuti mubereki ange achiita, mwana uyu achazokura akakuvenga achiti iwewe wakatadza kumubhadharira O-level yake. Zvino uchati kudii kana akura mwana uyu? Zviri kwauri hama yangu kuti tinge tichikubatsira. Ndinokwanisa kukubatsira mani. Handiti unoona kuti madam boss vako vane mari. Madam vako ava vanokwanisa kutokubhadharira mari ye-school fees uye zvekare nema-exam fees for mwana wako, but mushure mekunge vakubhadharira then what nhai mwanasikana? Ko ingawani zvawakachangamuka pachiso, hausi kukwanisa kunzwisisa here zvose zviri kuitika panapa? Ndakangoramba ndakangofriza kudaro ndisina kana simba. Akabva anditi iwewe unokwanisa kuzotoitawo mupfumi zvekutoti vamwe vanhu vanenge vava kutouya kwauri vachikukumbira mari. Hana yangu yakarova. Ipapo paainge achitaura neni, I don't know how to explain this, but at that time ainge ava kusaita sekunge ainge achitaura neni, aita sekunge ainge achitaura neni uyo ari mandiri. I hope that I make sense because aitotaura achiita sekunge ari mandiri. Mukadzi uyo akangoramba achingotaura. Everything that she was telling me, it was on another spiritual level. Akabva achizoti kwandiri, woman to woman, uri kunzwei? Ndikamuudza izvo zvose zvandainge ndichinzwa panguva yacho iyoyo. Ndainzwa muviri wangu uchiita kupisa, ende ndaitonzwa kuti ndainge ndichida kusika naye bonde. Ndainge ndichida kuti mukadzi uyu ange achindirara nenzira dzose idzo dzaainge achiziva kuti mukadzi anorarwa naye sei, woman to woman. Ende ndaitonzwa kutoti kuzasi uko ndainge ndanyorova zvino ndagadzirira kuti mukadzi uyu ange achindirara. Never in my entire life had I felt so much passion to make love to another person like that. Akabva achizonditi uya kuno ndinokwanisa kukubhadharira ma-exam fees emwana wako, unoda here? Ndakangogutsurira because kana simba chairo rekutaura ndainge ndisisina. Asi haana kundiudza kuti pa-initiation yose iyo yaainge ava kundiitisa ndainge ndichazosacrifice mwana wangu zvekuti dai ndakazviziva panguva yacho iyoyo ndaibva ndazoramba. Akanditora ndokubva achizorara neni. Akarara neni as if iye ainge atova murume wangu. Tapedza kurara kudaro ndipo apo patakabva tachizoenda downstairs ndikabva ndachizoona kuti madam boss vangu vainge vakapfeka dzimwe hembe dzainge dziri funny. So zvino vainge vapfeka magarments red. Everything was red. Uye zvekare nzara dzavo pandakadzitarisa ndakaona kuti ko vanhu ava zvavari kuita kunge nzara dzavo dzachinja, dzainge dzawedzera kureba zvino, uye zvekare dzainge dziri
red. Ndipo apo madam boss vangu pavakanditi swear kuti you will never tell anyone zvose izvi zvaitika pano, kunze kwekuti kana wapedza kuita mhiko dzako ipapo unenge wasunungurwa, as long as uchizokwanisa kuzadzikisa mhiko dzako kunyange ukataura nezvadzo panenge pasisina kana problem. Vakabva vachizonditi kwandiri ndikuda kukupa mari, ndokubva ndapiwa mari. Vose vari vatatu vakandipa mari, umwe nomumwe akanditi yainge iri mari yeregistration, zvinova zviri zvinhu zvakandishamisa. Vakanditi mari yose iyoyo ndaifanira kuti ndinge ndichizoishandisa zvechokwadi, ndikaishandisa. Madam boss vangu vakazondiperekedza kumba, ivo vachidriver, asi vainge vadhakwa zvino vachitaura dzimwe nyaya dzandainge ndisingachanzwisisi. Vakabva vachizoti kwandiri, you need to think about it, sleep on it my dear, there are some things that are not supposed to be rushed, because this decision that you are going to take, it will be a decision that will change your whole life. Saka tora nguva yako wazvinzwa, uye zvekare mangwana usauya kubasa. Saka by the time apo pandakazosvika pamba kwainge kwati svibei, it was somewhere kuma past 6. Ndakangoti ndichingopinda pagedhi repamba apo patainge tichiroja, ndipo pandakabva ndazoreceiva phone call iyo yakabva kuna ex-husband. Ende zvakatondishamisa because ainge akandituka akati ainge asingachadi kutaura neni zvekare. So mukuzonotaura manje akabva achizoti kwandiri, nai iwe wakapedzisira riniko kuenda kuchechi? Ndikati kuchechi. Ipapo ndakamubvunza kuti kouripiko zvauri kuhumana kudaro? Akabva anditi ndiri kubasa. Mazuva acho iwawo ainge ava kushanda security guard. Akanditi ndipindure iwe wakapedzisira kuenda kuchechi riniko? Ndikabva ndamuti iwe unoswera uchindibvunza kuti ndakapedzisira kuenda kuchechi rini, yet unozviziva kuti iwewe neni tine vana ava vari kuda zvokudya, hapana zvokudya. Right now uri kuswera uchindibvunza kuti kokuchechi tinodya chechi here, titumidzire mari nekuti hatina kana zvokudya zvaizvezvi. Akabva ati kwandiri iye ainge achingonzwa zvichimuudza kuti ange achindifonera, ende andifonera ainge achida kuti tinge tichinamata tiri pamwe chete. Akanditi ndinozviziva kuti ndakakukanganisira ende ndikazotora umwe mukadzi, asi zvakaitika ndiregerere, but ndiri kungokumbirawo kuti pari zvino tinge tichinamata pari zvino. Ndokubva atotanga kutonamata. Iniwo ndainge ndongonamata mukoma, asi ndainge ndisina kana basa nezviminamato zvake. Pfungwa dzangu dzainge dziri pane zvose izvo zvainge zvaitika neizvo zvainge zvichifanira kuti zvinge zvichizoitika, kuzonosvika ndichizonoitawo mari. Ndainge ndisina kana tarisiro kuti ndainge ndichazosvika pakusangana pabonde neumwe munhukadzi akaita seni. Akanditorera nguva yangu zvekuti ndakasvika pakuboyekana 10 minutes ndakangomirira chete munhu achingonamata chete. After that akati adropa call yake, ndokubva azondinyorera message akanditi very sorry pane zvose izvo zvaitika. Zvangoitikawo, hameno kuti chii chaitika pandiri. I did not mean to disturb you or to hurt you again. I am truly sorry. I will never do it again. Handichazokufoneri zvakare ndichikumanikidza kuti tinge tichinamata. Ndakabva ndachizopinda hangu mumba. I went to bed and I avoided my kids because ndaitonzwa vachitondibohwa nekuda kwezvose izvo zvainge zvaitika masikati. So ndakazoti ndakarara, ndakaramba ndichingozvibvunza mibvunzo yakasiyana-siyana, ndichizvibvunza kuti zvino yainge yakwana nguva here yekuti ndinge ndichiitawo mari. Ndainge ndava kuzviona, ndava kukwanisawo kuchengetawo vana vangu, uye zvekare ndichitoenda nevana vangu kumaholidays vegodo vachirwadziwa. And then I returned back to my boss's house, even though vainge vakanditi ndige ndichitora nguva dzeya nezvayo nyaya yacho iyoyo, nekuti neniwo ndinge ndichizoromba. Saka I told myself kuti decision was already made because ndainge ndatogara ndiri murombo nechekare. Saka vakazoti kwandiri, ko iwe uri kundifonera makuseni akadai so, uri kuti ndinge ndichiita sei? Hauna kuzorora here? Ndikabva ndavaudza kuti ko ndingagozorora sei nekuda kwekuti ndiri murombo. Vakabva vanditi saka uripi uri kudei? Ndikabva ndavaudza kuti ndainge ndava ready. Vakanditi utori ready zvaizvezvi, like serious? Ndikabva ndati hongu. Vakanditi kwetezve, haungati uri ready nekuti inini pandakaitawo zvinhu izvi zvakanditorera gore rose. Do not make a hasty decision, nekuti kana ukagara wasarudza kuva part of this sisterhood, ziva kutoti unotofanira kutoti
unge uchizotova part of the sisterhood kweupenyu hwako hwose. Hazvisi zvinhu zvekuti you can reverse, you know that. Ndikabva ndati hongu ndinozviziva, hapana chandisingazivi kani. Inguvawo yekuti ndinge ndichiitawo mari. Vakabva vanditi saka uripi? Vakashamisika ndichivaudza kuti ndainge ndakatomira pagedhi ravo, ndakatomirira kuti vange vachindivhurira. Vakavhura gedhi mukoma, ndichingonopinda mumba. Vakabva vati see you later. Ndava kutomboenda kunogeza. Vachingopedza kugeza ndokubva vatobuda. Vakanditi pane vanhu vachauya. Vanhu ivavo vakakukoshera. Unofanira kuti unge uchizoita zvavanenge vachida kuti unge uchiita. Usaramba. Wazvinzwa here? Ndikabva ndati hongu madam, ndiri kuzvinzwa. Saka ndakazovamirira varume ava mushure mekunge vandiudza kuti ndinge ndichizozvishongedza. Varume ava vakauya mukoma. Varume vacho vakauya, ivo vainge vari 4. Vakauya umwe noumwe ainge achidriva motikari yake yainge yakanaka. Zvino varume ava vakabva vachizotanga kundibata, vakabva vachizotanga kurara neni one after the other. Zvakandishamisa ndezvekuti uyo aiti apedza aibva aburitsa sikarudzi yake ndokubva atanga kuzvipukuta nechimwe chimucheka chered chavainge vainacho. Zvino chakandityisa ndechekuti ndaiti hurume huchiri kuyerera huchibuda musikarudzi mangu, umwe murume aiuya obva akotama obva atanga kundiyamwa kusikarudzi kwangu. Akadaro umwe murume aibva azouya kumashure kwake zvekare obva atanga kurara naye sekunge mukadzi. Zvose izvi zvakaitika. I had never witnessed such a thing in my life until they were done with me. Panguva iyo pavakazopedza neni, chokwadi ndainge ndaneta, handidi kukunyeperai. It was somewhere kuma past 3 p.m. apo pavakapedza neni ndokubva vachizoenda zvavo. Ndakaudzwa kuti ndaisafanira kuti ndinge ndichizogeza. Zvino madam boss vakabva vachizouya. Mushure mekunge vauya vakabva vachizondipa necklace nemamwe magifts neimwe ring iyo yavakanditi at all the times kunyange zvikanzi unenge wabvisa necklace asi ring iyi inongogara iri mumaoko mako. Wazvinzwa here? Ndakabva ndachizopiwa mari. Ndikabva ndanzi mari iyoyo yandainge ndapiwa imari yandaifanira kuti ndige ndichizoshandisa. Vakandiudza kuti ndainge ndichazoenda neumwe wavanoshandidzana naye uyo ainge achazondirakidza mikoto yekwavanohodha kuTanzania uye zvekare nekuzohodha masneakers muZambia. Ndikabva ndachizoita saizvozvo. Mukoma Nashi at that time madam boss vangu vakanditora vakabva vati kwandiri kune uko kwauri kufanira kuti unge uchizotanga kugara. Mukoma Nashi, in my life ndainge ndisati ndakambogara in a double story apartment. Ndakaita sekunge munhu ainge atova kune imwe nyika, nekuti kunzvimbo kwacho ikoko kwandainge ndava kugara zvino nevana vangu kwainge kwakanaka chaizvo. Ndakaenda kuTanzania ndikadzoka, vainge vatonditsvakirawo table ndokubva ndatanga kutengesa. Ndikatoitawo vasikana vangu vaviri avo vanonditengesera kusvika pari nhasi kumatables kwangu ikoko zvekare neshop yandiinayo. Things were moving so quickly. I was able to pay for my daughter's examination fees in time. After that I can say zvakanditorera about 4.5 months kuti ndige ndichizobudirira. Mwana wangu musikana ndipo apo paakazotanga kurwara. Akarwara painge pari pakati paho usiku. Saka inini mwana asati atanga kurwara ndakangorota dzimwe hope. Ndingati ndakaona chimwe chipuka, but chipuka ichi handizivi kuti ndingati chainge chiri chipuka here kana kuti yainge itori nyoka, but ndakaona sekunge maybe yainge iri motikari because yakauya ichiflasha malights but ichita sekunge chimwe chipuka. So ndakaramba ndakatarisa chipuka cheche chichiuya kwandiri chichiflasha malights uye zvekare inini ndainge ndakarara ndiri upstairs asi vana vainge vakarara downstairs. Sezvandainge ndakaudzwa kuti kuupstairs ndinofanira kuti ndinge ndichizorara ndiri ndoga kana kuri kunzi pane mhiko idzo dzandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizozadzikisa, vana vaisafanira kuti vange vachizoona zvinhu zvakaita saizvozvo. Saka ndainge ndiri ndega kuupstairs, hana yangu ichirova ndichirota hope dzinotyisa kudaro. Ndipo apo pandakabva ndachizonzwa umwe mwana wangu achichema. Ko ndaigozivei kuti nguva yekuti mwana wangu ange achizofa yainge yakwana? Ndakanzwa umwe mwana wangu achichema ndokubva ndachizoenda kuspare bedroom kwavo kudownstairs. Ndikabva ndachizoona kuti mwana wangu uya musikana ainge akarara ari pafloor achingozvongonyoka kuita sekunge senyoka, achingochema chete achiti ndiri kurwadziwa. She was bleeding. Ainge achibleedha
nemumhino, mukanwa uye zvekare nekusikarudzi kwake. Zvino ndakati ndichitarisa ndikaona kuti kusikarudzi kwake kwainge kuchibuda zvimwe zvinhu zvaityisa. Ropa iri raibuda rakamandana, rakawanda, riri reblack, zvinova zviri zvinhu zvakandityisa. Iye achiti ndiri kunzwa sekunge ndiri kufambwa nechimwe chinhu muchibereko mangu umu. Chandainge ndisingaziviwo ndechekuti ndaisafanira kuti ndige ndichienda naye mwana uyu kuchipatara. Ndaifanira kuti nditange ndafonera madam boys vangu, kana ndavafonera ndobva ndazovaudza kuti izvi ndo zviri kuitika. So mukoma iniwo neuzivi hwangu ndakabva ndachizongoenda kuchipatara nemwana wangu. I was in pain. After mwana azoshayika ndipo pandakabva ndachizofonera ivo madam boss vangu nevamwe vehukama, because mwana takango tichingonosvika kuchipatara haana kutora nguva yakareba ndokubva azofa. Saka mushure mekunge ndavafonera vakatouya ivo nemafriends avo before hama neshamwari dzisati dzauya kuchipatara ikoko uko kwainge kwashayikirawo mwana wangu. Vakabva vachizoti kwandiri vainge vachazondipa mari. Saka pavakandiudza kuti vainge vachazondipa mari yekuti ndige ndichizokwanisa kubatsirikanawo pafuneral yemwana wangu, ndakatoti Mwari kudzwai. Asi vakazoti kwandiri ndikuda kukupa mari, asi mari iyi inofanira kuti inge ichizopera yose nezuva rimwe chete. Mari iyoyo yatinenge takupa haufanire kuti unge uchidya kana sendi, unofanira kuti unge uchiishandisa yose. Wazvinzwa here? Nekuti kana ukazosevha imwe mari, kana kuti pakawanikwa umwewo wauchapa mari akasevha mari iyoyo, ziva kuti uchafa uri murombo, uchatambudzika, vana vako vose ava vachapera kufa. Ndipo apo pandakabva ndachizozviziva kuti saka vanhu ava vaitozviziva kuti mwana wangu achafa, but havana kuda kundizivisa kuti mwana wangu ainge achazofa. Sezvisinei ivo vakabva vachizondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichishandisa mari iyoyo ndichiita zvekupfachura. Ndikati ko munhu anogopfachura seiko mari iyo yaanenge apiwa yechema? Vakabva vanditi pauchanotenga coffin tichatenga coffin rinodhura, asi coffin iroro rinodhura unofanira kuti unge uchibhadhara 3 times the amount iyo yaunenge waudzwa kuti coffin iri riri kuita mari yakati. Uye zvekare tichavaudza kuti painvoice iyo yavanenge vakunyorera vanongokunyorera price iri normal, but tinenge tavapa mari yakawanda. Uye zvekare pane zvose zvauchatenga unofanira kuti unge uchibhadhara 3, 4 times, 5 times the amount, ndokutoti unge uchikwanisa kuzopedza mari yose iyoyo yatichazokupa. Mukomana achi takaita saizvozvo ndokubva taenda kumuchwari pakanotengwa coffin. Hama dzangu dzisingazvizivi asi vakazongoona risiti chete, but ndakabhadhara 3 times more. After that semunhuwo ainge afirwa ndakabva ndachizotuma mumwe mukadzi shamwari yamadam boss vangu akaenda necousin brother yangu kune rimwe plot iri ndere friend yaboss lady vangu. Saka vakaenda ikoko vachinonotenga mbudzi. Vakatenga mbudzi uye zvekare negwai nembudzi. Gwai iri rainge rakamiririra mwana wangu musikana. Sezvamunoziva kuti gwai kana richiurawa iro haringambochemi kana kuita sei. Mari yavakandipa mukoma yainge iri 26 something thousand US dollars yavakandiudza kuti yose mari iyoyo yainge ichifanira kuti inge ichizopera. Ndikaita saizvozvo pavakaenda kuploti ikoko vachinonotenga mombe, gwai nembudzi. Iyo cousin brother yangu yakangoona sekunge pakangobhadharwa mari shoma, asi uya sahwira wamadam boss vangu akapiwa mari yakawanda even more. Ndakati ndiri parufu rwemwana wangu ndainge ndakangobata chibhegi changu chete. Ndaiti kana ndava kunzwa ndava kubatwa nehope ndairara ndakachitsamira ndichitya kuti umwe munhu anokwanisa kuzozviona kuti ndine mari yakawanda, then mari iyoyo umwe akazondibira. Ndaisapa kana munhu mari mukomanashi, ndaitopa vamwe vakomana avo vainge vanzi ndivo vaifanira kuti vange vachizouya vachizobatsiridza namadam boss vangu avo. Vaiti kana vakashandisa mari vaidzoka nayo kwandiri ndisingapi kana wehukama, ndichitya kuti umwe munhu anokwanisa kuzoityoredzera change iya muhomwe akandikanganisira zvinhu zvangu. My relatives they never found out kuti
izvi ndo zvandakaita. Ndakauraya mwana mushure mekunge ndaita saizvozvo, ndikabva ndachizoshandisa mari yakawanda. Mushure mekunge taviga mwana wangu uyu mukoma, ndipo apo pandakabva ndachizotanga kuona mari ichingoya kwandiri. Mari yaingouya mukoma ichingowedzera ichingowanda. Kudzamara ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizotenga imba. Ndakaita saizvozvo mukoma ndokubva ndachizotenga imba, asi ndakabva ndachizoudzwa kuti kunyange hangu ndainge ndakazadzikisa mhiko dzangu, asi pane pandainge ndakakanganisa. Ndikati ko ndakakanganisa papi? Ndipo pandakabva ndachizoudzwa kuti pawakakanganisa ndepekuti iwewe nehungwaru hwako, mwana wako pawakazviona kuti mwana ari kurwara, wakabva wazosarudza kuti unge uchitorana nemwana wako, mwana uyu ukaenda naye kuchipatara. Waisafanira kuti unge uchiita zvinhu zvakadaro. Ndikabva ndaudzwa kuti punishment yangu yainge iri yekuti ndaifanira kuti ndinge ndichizochekeresa imwe hanzvadzi yangu. Ndikati kuchekeresa hanzvadzi yangu, ndikabva ndanzi ehe, uye zvekare ainge atosarudzwa umwe hanzvadzi yangu kuti ndiye aifanira kuti ange achizoita sacrifice iyoyo yepunishment. Saka ndainge ndiine imwe hanzvadzi yangu uyo ainge ari kuSouth Africa, ainge achishanda pane imwe restaurant sawaiter muCape Town. Akazopondwa hanzvadzi yangu uyu achibva kubasa. Saka zvakaitika ipapo vanhuwo vakangofungidzirawo kuti Cape Town yagara ine crime yakawanda, but it was not simply because of a crime that happened. Iye akati achibva kubasa nerimwe zuva vakachaisa late, akati achingonoburuka imwe motikari yacho iyoyo yaipota ichivatakura kubva kubasa. Saka ndipo apo paakazomiswa nevamwe vakomana. Vakomana ava vakamuudza mune zvakanaka kuti vainge vachida foni uye zvekare newaleti yake, vobva vasiyana naye. Asi iye nekuda kwekuti ainge akagarwa nemhepo nemweya werufu uyo watainge tasimudza tikaubvisa kuno kuZimbabwe ukaendako kuCape Town, wava kumuteverera. Saka mweya uyu werufu wakaita kuti iye ange achifungidzira kuti ane simba rakawanda kwazvo kudarika varume vaya avo vainge vachida kumutorera mafoni ake nemari. Saka akabva azozviudza kuti zviri nani kuti ndinge ndichirwa navo varume ava. Zvino ivowo varume vacho ivavo avo vakazomuuraya, naivowo vainge vakatotakurwa nemhepo. I know their faces, it is just that handizivi mazita avo. Ndinogara ndichivaona mumavisions because varume ava vari vaviri ivo ndeve kuCape Town ikoko, asi vose vava kuita zvemadrugs, kuita sekunge mastreet kids, nekuti ndinogara ndichingovaona pamavision vachitambudzika. Kuuraya kwavakaita brother yangu vatoriwo nemacases avakatora pane zvose izvo zvavakaita. Vainge vakagarwa nedhimoni rerufu, ende mweya iwoyo werufu ndiwo wakavasimudza kubva kulocation kwavainge vachigara. Vakabva vati muzuva ranhasi tiri kufanira kuti tinge tichienda kulocation ikoko uko kwavakazonourayira brother yangu. Vakatosimudzwa nemhepo yerufu. Panguva iyo brother yangu ichizonoburukawo motikari, naivowo vainge vari mustreet macho imomo vachitsvaka vekubira. Ndipo apo pavakabva vachizotanga kurwidzana naye, iye achiti ane simba, ivowo vainzwa vaine simba ravainge vapiwa nemadhimoni, ndokubva vamubaya vakasiya vamuuraya. Ende nanhasi uno vanotoita sekunge vanopenga vakomana ava. Saka mutumbi webrother yangu wakabva wachizounzwa uchibviswa kuCape Town, ndokubva wazounzwa kuno kuZimbabwe. Asi parufu rwake ndakaudzwa kuti ndaisafanira kuti ndinge ndichishandisa kana mari yangu, even cent ndaisafanira kuti ndinge ndichishandisa kana senti zvaro. Ndakaudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichingoita sekungewo munhu akaomerwawo, vamwe vachichema neniwo ndainge ndichichema. Apa vehukama vainge vachizviziva kuti musikana wava nemari, but ipapo vakatoshamisika. Ndakaramba ndakangoti zii zvangu. Vakandibvunza kuti ko haunawo mari here tikwanise kubatanidza mari, nekuti kana coffin, mari yecoffin painge pasitomborina. I had came up with a story yekuti ipapo achizonofa
zvinhu zvangu zvandainge ndakaodha kutanzania zvainge zviri munzira zvichiuya kuzimbabwe, asi sezvisinei zvakabva zvachizobatwa nezimra. Ndikabva ndati stoku yangu yose yakabatwa nezimra, kana kuri kunzi dai zvikakwanisa kuriliswa nezimra in time ndinokwanisa kuwanawo mari, nekuti kamari kose ako kandainge ndiinako ndakatora mari ndikabva ndachizongostoka, ndichiti ndiri kustoka ka1 ndisingazvizivi kuti hanzvadzi yangu ichapondwa kuCape Town. Ndichitaura zvose izvozvo ndainge ndichichema zvekuti vanhu vaitondinzwira tsitsi, but chokwadi chainge chiri chekuti ndainge ndisingatendedzwi kuti ndinge ndichishandisa mari parufu pakuvigwa kwehanzvadzi yangu, sezvo iye ainge ari punishment kwandiri. Mushure mekunge avigwa ndipo apo pandakabva ndachizonzi handaifanira kuti ndinge ndichizoroorwa. Pari zvino ndinogara ndiri ndega mukomanashi, ende madam boss vangu vakatondibvunza pandakavabvunza kuti zvino ndichaita sei, nekuti ndiri munhu wenyama, saka ndichazonzwawo kudaka, saka ndichaita sei? Imimiwo munorarama sei, nekuti handisati ndakambokuonai as such muine murume. Vakangoseka. Ipapo tainge takagara zvedu tichinwa waini tiri pabalkoni, ndokubva vanongedzera kuno umwe murume uyo anopota achivaitira mapeace job. Ndikangoti you are very naughty. Vakabva vanditi eheka, I do not have a husband and you are not supposed to have a husband. Taraone kuti une mari yakawanda chaizvo ende wagara uine vana vako avo vauinawo, so what is the purpose yekuti unofanira kuti unge uchizoita murume waunoti uyu ndiye murume wandinogara naye permanently 24/7, munhu achingokuirritator chete. Saka ivo vakabva vachizondiudza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizotsvaka garden boy, ende ndina umwe garden boy uyo anondishandira, uyo wandinoshandisawo anorara neni kuri kuzadzikisawo mhiko dzangu. Ye am there ndinozongomupawo mari, but handitotendedzwe kumupa mari yakawanda. Kana ndikamupawo 50 US ndinenge ndamugonera, umwe musi ndomupawo 100 US. Ndo zvandinenge ndichitawo izvozvo. Iwo ndiyo nyaya yangu mukoma. Kana mukaposta ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna vanzvadzi vedu nyika yeZimbabwe yakatakura kurema. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Ndauyawo pano ndiine confession iyo yandinayo. Mukoma, ndinoda kureururawo kuti ininiwo ndakaisira mai guru vangu poison, but chakandinetsa ndechekuti usiku hwacho ihwohwo mukoma ndakazoti ndichibuda ndichida kuenda kunozvibetsera. Mushure mekunge ndabatwa nemudumbu ndichita kudurura, ndakavaona amai guru vainge vasina kupfeka, but vainge vaine rimwe zimuswe rainge rakareba kwazvo, ende ivo havana kufa. Amai guru ava mukoma ndichizovaisira poison. It was after tanetsana, sezvo tiri vaviri tainge tigere pamurume umwe chete pabarika. Vakazoshaika zvavo amai guru, but pavakazofa pane zvakawanda zvakaitika mashura nezviratidzo zvakaitika, sekuti kofini ravo usiku hwose raingosheka so richivibrata richiita sekunge ivo vainge vasina kufa. Saka takati tanetsana, ndipo pandakabva ndachizotuma mwana wavo uyo wandaifarira naiwo achindifarira. Ndakangomupa mushonga ndikabva ndamuti enda unoisira mama vako mushonga, nekuti mama vako vanogara vachituka mainini vako. Saka ainge achiriwo mwana mudiki, ndokubva atora mushonga uyauya akanoisira amai vake mune zvokudya. Mukoma vakachizotanga kurwara, vairutsa, uye vachirutsa kudaro vakatotaura vakati pane andiisira poison, but nekuda kwekuti murume wangu ainge achindida, sezvo ndainge ndiri mukadzi mutsva ndichidiwa chaizvo nehama dzake zvekare. Saka vanhu vose vakangozviudza kuti kwete, mainini havangamboiti zvinhu zvakadaro. So mukomanashi ndakavaisira poison, but ndakabva ndachizotanga kurwara, ndaiita kudurura, ndakarara ndichingodurura usiku hwose. Saka sezvo chimbuzi chainge chiri kure, kuti ndinge ndichizokwanisa kusvika kuchimbuzi ndisina kuzviitira, ndakaona kuti zvainge zvisingaiti.
ndaite ndaingoti kana ndava kunzwa mudumbu ndobva ndamhanya ndonopinda mumabhanana ndobva ndangoita hangu imomo ndirimo mumabhanana. Saka ipapo pandakazobuda ndipo pandakabva ndachizoti ndakachunjumara paya kwava kuvaona amai guru vainge vachifamba vachibva nechekumakuva. Ndakazovaona zvino vava kuita sekunge munhu ari kurwadziwa, vaifamba vachigomera vakabata dumbu ravo vachingorutsa chete. Mukoma ndo pandakabva ndachizoona kuti vainge vaine umwe muswe wainge wakareba kwazvo. Vakatarisa uko kwandainge ndiri kumabhanana ndokubva vangonyangarika. Havana kufa mukoma, even though vakadya poison. Vairoya amai guru ava. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 52 years kuberekwa. I know kuti vanhu vazhinji vachatsamwa but ndozviri kuitikawo kwandiri. Komanashi ininiwo ndiri kuchiva mwana wangu last born. Ndine mwana wangu musikana uyo wandiri kuchiva. Handizivi kuti mweya wakaita sei wandigara. Right now I have deleted all of her pictures nekuti ndinonzwa kumuda. Ndoitawo sei ndiri munhu anonamata. Handisati ndakamboenda kana kumasowe kana kumboenda kun'anga. Ndiri munhu agara anongozvinamatirawo. Handizivi kuti izvi zvose zviri kuitika kwandiri zvinokonzerwa nei. Please ndapota ndibetsereiwo muri yeZimbabwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Yo zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureururawo kuti ndakashandisirawo mushonga murume wangu. Mushure mekunge ndamushandisira mushonga mukoma, ndini ndakazotoshandisiwa zving'anga zvekuno kuKempton Park shuwa denga. Muchaita rekugugula. Ndini uyo ndainge ndahurirwa nemurume. Murume wangu ainge ava kufambidzana neumwe mukadzi uyo aigara kuPretoria. Saka mukadzi uyo amenewo kuti zvivindi zvake ainge achizviwana kupi, but aitoti kana kuri kunzi murume wangu mushure mekunge andinyepera kuti nhasi madam handisi kudzoka kumba because murungu ati ndinge ndichiita chakati nechakati, saka nguva dzandichazopedza kuita basa racho it will be too late. Mukadzi uya wemukoma aitondisendera message over atoti vari kutoya kuno nhasi ende nhasi ndinotorara ndiinavo. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvaindirwadza misi nenguva. Vakaramba vachingodanana ndokubva ndachizotanga kubvunzawo mumagroups because ndainge ndiri mune rimwe group iro randichiri mariri. Ndakasvitsawo nyaya yangu kune vamwe vakadzi ndikavaudza zvose izvo zvandainge ndichisangana nazvo. Pane umwe akazondipa advice akabva ati dai matsvaka vanozvigona vema-go back to sender, then kana mukakwanisa kubetserwawo zvimwe kuda nesuwo tinozotoendawo kune munhu yeye anenge akubatsirai. Saka ndakabva ndachizotanga kupinda mumafacebook ndichitsvaka n'anga nevaprofita. At that time ndainge ndisisina kana basa nazvo kuti ndabatsirwa nemunhu akaita sei. Kudzamara ndichizosangana neumwewo muprofita n'anga wemuKempton Park. Takataurirana akanditi muuye ndinokubatsirai. Ndakati ndasvikawo ipapo paanogara ndokubva andibatsira. Mushure mekunge andibatsira takazongoramba tichingotaura, asi chakandinetsa ndichikuti akanditi munofanira kuti munge muchitenga mucheka wegreen, kana matenga mucheka iwoyo mozouya nawo kunoko. Ndakautenga ndokubva ndachizouendesa kumba kwake akagara nawo, but pandakazoutora mukoma hameno zvakangoitika. So akangonditarisa ndokubva anyemwerera, ndikanzwa hana yangu ichirova. I just ignored it. Apa ndainge ndava nemazuva kubva zvandainge ndakararawo nemurume wangu, saka shungu dzainge dziri padhuze. Ndakazoti ndava munzira ndava kudzokera kumba, ndipo apo paakabva achizondipfimba ndakangobvuma same time, handina kana kumbogara ndakaramba. Tikabva tatanga kufambidzana, saka iye akati kurara kwaainge achazoita
kuzoita neni ndiko kwainge kuchazokonzeresa kuti murume wangu ange achizotanga kufunga nezvangu. Mukoma Nashi ndakararwa naye muprofita n'anga wekuCape Town zvekuti ndega ndakasvikawo pakunzwa kuti right now ndava bo manje. Ndakazomuudza kuti ininika I think kuti zviri nani kuti tinge tichingosiyana because hapana kana zvazviri kumbochinja. Ndamboedza wani but imimi munotorakidzawo kutoti mutori munhu wefake. Akabva andibloka mushure mekunge andituka, akabva andisira audio achinditi kana ndiri munhu wefake uchaona zvichaitika kwauri, chimarriage chako ichocho chichaparara. Ndakabhoyekana mukoma ndichitanga kufunga kuti saka apa ndakatotambisirwa ngova yangu apa. Ndizvowo zvakaitika kwandiri mukoma Nashi. Vanhu ngwarirai, nekuti kunzoko kune vamwe vanhu vatori nemweya yakashata. Shuwa kundishandisira skiri iroro rekuti ndainge ndiri desperate, munhu obva achizotanga kurara neni apa ndisina kana chandainge ndichimbopiwa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndikutsvakawo help kubva kumhuri yeZimbabwe. Saka zvakaitika ndezvekudai so. Isuwo kubasa kwedu tinoshanda takawanda. Pane mumwe mukadzi uyo wandakanetsana naye. After ndabva mukunetsana naye ndipo pandakabva ndachizotanga kurwadziwa zvekare nekutokoniwa kutotsika chaiko negumbo rangu rekuright. Saka pane kamwe kapundu ako kakabuda kugumbo rangu rekuright. Ndakatomboenda kuchipatara, ivo vari kuti maybe it is early stage yecancer, ndinofanira kungoramba ndichingodzoka kumareviews. Saka ndikufungidzira kuti mukadzi uyu wandakabva mukunetsana naye anenge ndiye akandiroya ini. Hakusi kunzi kungofungidzira chete. Ndakamurota mukoma Nashi zuva iro randakabva kuchipatara. Ndamurota kudaro ainge akabata tsono dzake mbiri ndokubva atanga kuseka. Akabva ati kwandiri, ko iwe havana kukuudza here kuti zvirwere zvakadai haufanire kuti unge uchizoenda kuchipatara kana kuri kunzi unenge uchida kurarama. Pandakamuka ndakaudza murume wangu tikamboedza kudzifambira nyaya dzacho, but kune maprofita ose awo akatibatsira hakuna kana umwe zvake akambotipawo tsanangudzo dzinorakidza kuti mukadzi uyu ndiye akandiroya. Ndinogara ndichingorwadziwa usiku, ndinenge ndichinzwa gumbo rangu richipisa. Saka secret yangu ndeyekuti iniwo ndafunga kungomuitira go back to sender mukadzi uyu, whether ndiye akandiroya kana kuti haana, just to be safe. Saka pari zvino ndine umwewo uyo wandiri kutaurirana naye in secret, murume wangu asingazvizivi kuti izvi ndo zvandiri kuita. Ndikuda kuti kana kuri kunzi maybe zvikazongobudawo pachena kuti mukadzi uyu ndiye akandiroya, zvozongobuda pachena, ndaita a go back to sender, and ipapo handifungi kuti murume wangu anozondiblema. Ndoita izvozvo here kana kuti kwete? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo. Zvakangooma hazvo vedu we. Maybe ingoriwo cancer vanzvadzi. Ameno pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndikutsvakawo n'anga ine masimba. Zvakaitika kwandiri mukoma ndezvekuti pandakauyawo kuno kuSouth Africa ndakabva ndachizotanga kugara nasisi vangu. Sisi vangu ava vaitonditengesa because ivo vakati kwandiri kuno hakuna chemahara. Saka vaiti kana vabva kubasa vaibva vazotofonera zvimwe zvikomba zvimwe zvavakasodanana nazvo kudhara, vobva vanditi ndinge ndichienda nazvo ndonorarwa nevarume vaya.
saka mukoma Nashi ndakabva ndachizobatira pamuviri the first time vakandimanikidza kuti ndinge ndichibvisa nhumbu yacho iyoyo, the second time zvekare ndikabvisa pamuviri. Right now mukoma ndiri kutambudzika, ndinoti kana ndikapinda relationship yacho inobva yangodhakwa. Like muna December imomomo ndainge ndine umwe murume uyo wandakatanga kudanana naye last year muna June, takafambidzana mune zvakanaka kubva muna June ndokubva tatoronga, akatotumidzira sekuru vake kune vabereki vangu sezvo isuwo tisina vana vatete. Munongozvizivawo zvemazuva ano kuti vana vatete vacho ivowo vanenge vasingatodiwo chakanaka, saka ndakangomuti iwewe chingotaura nevabereki vangu direct tonzwa kuti ivo vanodei. Saka akabva achizotumidzira sekuru vake vakatoenda paya mune zvakanaka, tikapiwa date redu rainge riri remuna December. Saka December akazoti ava kusvika mukoma murume uyu ndakamubatira mamessages ndikamuregerera ndikati sezvo mazuva acho atosvikawo ekuti ndinge ndichibvisirwawo something zviri nani than kuti ndinge ndichizoudza vabereki vangu kuti zvaramba iyi issue, then tinozongoidhila nezvayo between me and him in our own relationship. So mukoma Nashi mushure mekunge ndabvisirwa mari, murume uyu akabva andiudza kuti handidi, akangoenda kungonosiya zvake 20,000 kumba kwake yemahara. Tichidzoka tainge tava kusatowirirana, iye ndiye akatanga kuuya kunoko ndokubva azoti ndichazokutumidzira mari, ndokubva achizondiudza kuti zvainge zvatovharana just like that. Saka pari zvino mukoma Nashi ndine umwe zvekare wandiri kufambidzana naye, but ndava kutoona kutoti relationship yacho atova mahwani makasa chaiwo. Saka ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo. Ndikutsvakawo n'anga ine masimba yekuti inge ichizokwanisa kundichenurawo sezvo ndiri munhu akauraya ruviri. I know kuti Mwari vakanditsamwira. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.